Tichiripo pachidzidzo chapter 5. Chidzidzo chiri pasi pamusoro wenyaya Jesu unoporesa mukadzi waibuda ropa uye unomutsa mwanasikana waJairos. Takataura pamusoro pavhesi 21 to 24. Takataurawo pamusoro pavhesi 35 to 42 to 43. Takasvikawo pana vhesi 43, asi pane patisina kutaura napo. Izvi chava chidzidzo chedu chechipiri pasi pemusoro wenyaya. Nhasi unotoda kuti titaure zvishoma kubva pana vhesi 25 kusvika pana vhesi 34. Tingatanga kuverenga zvedu. Zvino mumwe mukadzi waiva nokurwara kwokubuda ropa makore ane 12 wakanga aoneswa nhamo nen'anga zhinji, akapedza zvose zvaakanga anazvo asina kutongobatsirwa asi kungonyanyiswa. Wakati anzwa zvaJesu akauya pakati pavanhu vazhinji vaiva mashure. Akabata nguo yake nokuti wakati, kana ndikabata nguo yake bedzi ndichaponeswa. Amen. Wakati, kana ndikabata nguo yake bedzi ndichaponeswa. Pakarepo tsime rake reropa rikapwa, akanzwa pamuviri wake kuti waporeswa pakurwara kwake. Pakarepo Jesu wakati achiziva mukati make kuti simba rakabuda kwaari, akatendeuka pakati pavanhu vazhinji akati, ndianiko wabata nguo dzangu? Vadzidzi vake vakati kwaari, munoona vanhu vazhinji vanokumanikidzai, zvino mungati seiko, ndiani wandibata? Zvino akaringa-ringa kuti aone wakaita izvozvo. Mukadzi akatya akadedera achiziva zvaaitirwa. Akauya ndokuzviwisira pamberi pake ndokumuudza zviro kwazvo zvose. Akati kwaari, mukunda, kutenda kwako kwakuponesa. Enda norugare upore pakurwara kwako. Amen. Mwari akomborere mashoko ake aaropafadza. Amen. Amen. Iyi nyaya inobata kutenda. Takambotaura kuti kutenda kuduku kwakaita sei. Pane kutendawo kukuru, takati kutenda kuduku kwacho kuti unenge uchingoita murayiro. Kunzi pawanzi usabe, haube. Pawanzi usachochore, hauchochore. Pawanzi usauraye, hauuraye. Ukanzi usareve nhema, woregedza kureva nhema. Ukanzi chimwe chiri, usaite upombwe, woregedza kuita upombwe. Mirayiro muduku hati. Asi kana Jesu uchitaura unoti mirayiro mukuru. Makanzwa paanoreva kuti murayiro mukuru, haataure macommandments direct. Anotaura achivhenganisa mirayiro yose ine gumi. Regedza titsvage kuverengerai. Tikuverengerei zvinotaurwa pamusoro pemurayiro mukuru. Izvozvo murayiro mukuru tinouwana pana Mako 12 vhesi 28 kusvikira patichaperera pacho. Zvinonzi, zvino mumwe wavanyori wakanga anzwa kutaurirana kwavo, achiziva kuti wakanga avapindura zvakanaka
akauya akamubvunza achiti, murayiro wokutanga payose ndoupiko? Jesu akapindura akati, wokutanga ndeuyu, inzwai vaIsraeri, Ishe Mwari wedu ndiye Ishe mumwe chete. Ida Ishe Mwari wako nomwoyo wako wose, nomweya wako wose, kufunga kwake kwose, nesimba rako rose. Zvinzwa, hauzi murayiro uri direct, haupo pama10 commandments. Asi wakatobatanidza ma10 commandments unounzwa idudziro dzemurayiro uripo kare. Wava mukuru nekuti wava kubatanidza zvose. Uite sei? Ubuditse munhu akanyanya kunakisisa. Ukangoenda uchiti wagona usaona kuita upombwe, asi waba mwana woti chii chochora, asi hauna kuita sei? Hauna kuuraya. Mwezi wavo kuti wareva nhema half day waita sei? Wareva zvokwadi. Uzvona pose panonzi uri kutadza ipapo. Nyange zvako uchigona mimwe yemurayiro, uri kupotsa imwe. Kristu anenge achida kuti zvibatanidzwe zvose, ugonye zvose. Mazvora anongokuregerera paunenge watadza nekusaziva, kuti pausina kumbobvira wanzwa pachitaurwa napo kumurayiro. Zvichida hapana kana mumwe wemunhu wehama yako kana waunoziya wakamuzwa achitaura zvemurayiro iyo, hazvisati zvazarurirwa kuvanhu. Asi murayiro mukuru uripo. Hapana pawakanyorwa ma10 commandments murayiro. Asi wakada kutarisa zvinotaurwa naMwari pama10 commandments, kubva pavhesi 1, kubva pamurayiro wokutanga kusvikira pamurayiro wechina, Sabata, nyangwe newechishanu, kukudza vabereki. Unoona iwo murayiro uyu wataurwa uyu wakanyorwa uripo. Hauperere ipapo murayiro wataurwa uri kunzi murayiro mukuru. Unobatawo nemimwe murayiro hobho isina kunyorwa pama10 commandments, asi inenge ichibva pama10 commandments. Haina kungonyorwa yose pasi pane mirayiro ine gumi. Wakabvapo zatikuudze mumwe murayiro unoutevera. Vhesi 30. Wechipiri ndiwoyu, ida wokwako sezvaunozvida iwe. Kuno murayiro mukuru kuna iyoyi. Unozwa? Murayiro mupfupi pfupi, asi ndiwo wechipiri. Wekutanga ndiwo wamanzwa ndichitaura pekutanga. Ndiwo wechipiri. Wekutanga ndiwo mukurukuru, ndiwo wechipiri. Ida wokwako sezvaunozvida iwe, tinozviwana kupi? Zvakanaka pakuitira wokwako zvakanaka. Zvinotaura mirayiro inobva pashanu kusvikira pane wegumi pama10 commandments. Akazvigona zvose azadzisa murayiro iwowo uri kutaurwa naJesu. Funga kuti murayiro mutsva watanga nguva yaJesu, kwete, wakagara uripo. Na mirayiro yose iri miviri yakangogara iripo kubva nguva Mozisi ava pamurayiro. Asi dzimwe nguva zvinotouya nemweya mutsvene nokunzwisisa kumududziri wemurayiro. Vanzwa vaFarisi vachiudzwa naJesu kunzi musamanikidze vanhu. Musamanikidze vanhu zvamusingagoni kuita imimi. Kune dzimwe dudziro dzavaFarisi dzakanga dzakarashika. Dziya dudziro dzakanga dziripo dzanga dzakanaka, asi ivo pachavo vaitadza kuti vaingotaura nemuromo yavo vasingarakidze vanhu kuti zvinobatwa sei. Zvinonzi lead by example. Kana usingati idze mufananidzo wokubata zvakanaka, ichagobata sei?
zvinorakidzawo mwana zvaunofanira kunge uchiita, wozviita iwe. Inzwai ndichipedzisa kudzokera kunyaya yedu. Zvino munyori akati kwaari, zvakanaka mudzidzisi, mareva zviro kwazvo kuti ndiye mumwe chete, hakuna mumwe kunze kwake. Kumuda iye nemwoyo wose, kufunga kwose nesimba rose, mukutako kwako sezvaunozvida iye, zvinopfuura zvikuru zvipiriso zvose zvinopiswa chose nezvibayiro. Mukuvanzwa ko zvinogopfuura zvipiriso zvei? Zvipiriso nezvibayiro zvose zvaiitwa zvainzi takafanirwa kuitwa. Mukuvanzwa. Saka Jesu haana kuuya nekumiswa, haziyewo kutanga kuita sei? Kuuya nekumiswa kwezvibayiro. Kuti zvibayiro zvinopuhwa munhu anenge aita izvi, mibayiro iyi miviri, kuti zvigamuchirike pamberi paMwari. Ungapa zvako zvibayiro zvako asi dzimwe nguva hazvigamuchirike nekuda kwokuti unenge wakanganisa mirayiro iyoyo. Zvibayiro izvozvo zvakabva zvamiswa zvokupedzisira here? Ndipo ndechekuti kwete, asi hongu kuti imi hamugone kuchengetedza murayiro. Zva mugone kubata murayiro yacho. Zvino ungazoba zvibayiro zvekuteura ropa, makuteura ropa makuponda mhuka pasina, kuti imi muri makachena muchipa zvibayiro. Zviri nani kupa zvibayiro zvemiromo yenyu, muchipupura nemiromo yenyu kuti mhosva idzoke pamuri. Musape vamwe mhosva, musatambise ropa nezvipfuyo zvaMwari. Zvinani kuti murayire zvenyu zvipfuyo izvozvo kuti mungodya, kuti mupe sezvibayiro kuna Mwari, kunyengedzera. Saka zvibayiro zvakamiswa hongu, asi hazvina kumiswa. Kusvika takuita sei? Pane maoko akachena. Zvichida kuna uchazofa wakabayira zvakare. Yangonopinda chete kudenga pasina kana nomumwe wabayira chibayiro chimwe chete. Nokuda kwokusarurama, nokuda kwokushayiwa mutsvene. Ndikedza ndipedze. Jesu wakati achiona kuti wapindura nokufunga akati kwaari, hauzi kure ushe hwaMwari, sava nomunhu wakazotsunga kumbobvunza chinhu. Hauzi kure neushe hwaMwari. Kutenda kwako ikokoko kwaunakoko kwakanaka. Hauzi kure. Tinogomuita kure chiiko? Kuita kazvinotaurwa nemurayiro. Kuita, kuziva chimwe chinhu, kuita chimwe chinhu. Nezvaakanga asingaite hongu zvizhinji, nyange zvakanga ari nyori, wataitoti uyu anofanira kunge achitozivawo murayiro. Wakanga usingaite zvizhinji. Nokuda kwei? Kushayiwa nzwisiso. Apa arakidza zvake nzwisiso, asi kuzonzwisisa nekuita
vazhinji vakapakoniwa ipapo. Vazhinji vakanzwisisa, havana kuita. Vamwe vakaita pasina nzwisiso. Kuti unzwisise nekuita zvose zvakureva kuti uri perfect. Iro bhaibheri richiti hakuna munhu wakadaro. Zvinokwanisa kuitika, zvinokwanisa kuitika kuti ugoita perfect. Kuti hakuna munhu akadaro. Kana ukaita wokutanga zvakanaka, hapana kurambidzwa kunzi hapafanirwa kuva nemunhu uri perfect. Zvangonzi kwakanga kusina, asi ndinoziva kuti munoshuvira kuva perfect, munoshuvira kuva vakanakisisa. Saka musagume kushuvira ikoko, musamire kushuvira ikoko. Nokuti muri pedyo neumambo hwokudenga. Kana muchiita izvozvo, kana mune zivo iyoyo nekuti zvinofanirwa kuitwa ndezvi, pasara kuzadzikisa. Isu kana tichiti kuzadzikisa ndokuita zvinotaurwa nemurayiro. Kuenda kuduku ndekupi? Kuitawo kuti nhasi handina kuba, kana kuita sei? Kuenda kuduku ikoko. Kuenda kukuru ndekupi? Kwakafanana kwataratidzwa, wakaita zvinhu izvi zviviri izvi, wava perfect. Ndo zvinodiwa naMwari izvozvo izvo. Taura pamusoro pekutenda, tidzokere kunyaya yedu. Zvikanzi mukadzi uyu wakanga une nhamo, zvikanzi wakanga une chirwere cheropa. Chirwere cheropa ichi chinoenda kudai, isi tinoti chinobuda semutovo. Kana muchinzwisisa, kana muchiti mutovo zvinoreve chii? Mutovo wemukadzi ndoperiod, kumwedzi, zvamunotaura muchiita. Asi izvi zvakanga zvisiri zvekuti zvinoitwa mwedzi pamwedzi, zvakanga zvichitongori continuous, achirasha ropa misi yose. Kwanisa kuti nhasi orasha ropa, mangwana oregedza, next day orasha futi. Munhu wakadaro wakatongoshata nguva dzose. Zvakare kuchamba 2 or 3 or 4 days asina kumbobuda ropa. Wakatongoshata nguva dzose. Ndinoda kuti muende paLeviticus mozvionera kuti munhu iye anenge akashata sei. Kusabuda ropa kwakanaka, asi zvinonzi kana ukabuda ropa for 1 week, mazuva aunofanirwa kumira kuti watanga kuita sei? Kurara nemurume. Izvo unofanirwa kunge uchigeza. Zvongobuda chete wobva wangosiya zvakadaro. Kuti vakadzi vechirungu vazhinji vane dambudziko straight. Zvizi kwavari kuti vade kuita zvinhu zvakadaro, asi maybe nekudzidziswa zvingaita. Chida havaziriwo ivo voga, vazhinji vavo. Ndizvo zviripo. Mutovo unokonzera kunzi wakasviba, haukwanisi kupinda paungano yaMwari. Unotone mazuva ekuti kana watombobuda ropa nhasi, pane mazuva aunomira
zopa zvipiriso kana zvibayiro kuna Mwari. Kunzi wachenurwa wazokwanisa kusangana navamwe kana kuenda kutemberi yaMwari, kupinda paungano yaMwari wakakwanisa nekuti wakachena. Dzimweni dzenguva idzi uchibuda ropa kana kuti wambomira unenge wakasviba, unofanirwa kupedza eperiod wabva, unofanirwa kupedza chinguva wabva kumutovo kuti ugonzi wakachena. Naizvozvo nguva yose yokuzvinatsa nayo inguva inenge ichireva kuti uchiri wakasviba. Saka chinhu chatiri kunzwa ipapo ndechekuti mukadzi uyu akanga asingakwanisi kupinda paungano yaMwari. Zvitorei nenzira iyi, munhu iye haakwanisi kuenda kudenga. Kunzwa kuti munhu iye haakwanisi kuenda kudenga nekuda kusviba kwake. Pane murayiro yakasiyana siyana inoenderana nekuti ndiani unokwanisa kupinda paungano yaMwari, unokwanisa kudya zvinhu zvaMwari zvinenge zvapirwa vaprista. Pakati pevarume navakadzi inova disqualify, inoita kuti vasakwanise kuva paasembly kana kudya, kuva ungano yaMwari tsvene kana kudya zvibayiro zvinenge zvaitwa. Mumwe anokwanisa kunge kana ari murume, maza yake kana akaputitswa haangaite sei. Pane paanorambidzwa kudya, pane paanorambidzwa kupinda. Murayiro waMwariwo. Kana munhu akaremara haakwanisi kupinda. Isu takaremara hatikwanisi kupinda ipapo. Kutaura kwaMwari. Asi zvakabviswa zvose muna Kristu. Hazvirevi kuti vakanga vakaremara vakanga vasingaende kudenga. Vaenda. Nekuti vaitoruramiswa nekutevedzera murayiro iwowo kuti panzi haigona kupinda, voregedza kupinda. Achinzi uchi ungabate, akaisazoregedza kuchibata, aibva achibatawo zveshuwa. Kuzadzikisa kurama. Mukadzi wakanzi une ropa wangapinde paungano yaMwari, aibva aregedzawo kupinda. Makore ake ose aya 12. Iyo nhamba 12 zvazvinomirira. 12 ndo akanga ari marudzi aIsraeri. Kuzviona madzibaba aIsraeri vakanga vari vanakomana vaJakobho chipikiro. Saka 12 rakamirira madzibaba. Rinokwanisa kunge rakamirira kudzadziswa. Ngwarire ipapo nekuti kana zvichinzi 12 zvikanzi mukadzi zvichida itemberi yaMwari yakanga ine makore 12 isakwani kuva tsvene pamberi paMwari, zvichireva kuti vose vakanga vari vaIsraeri vakanga vari pachitema. Tisu tate mukadzi kereke, sinagoge. Izvotongoti sinagoge iyoyo makore 12 yakanga yakashata. Yakanga ine chimwe chinhu chakanga chichiitika mukati imomo, chakanga chichisvibisa. Zvavo vaiti Mwari Mwari vachidai so,
vakanga vakasviba kudhara, vakanga vasingafaniri kuuya pamberi paMwari. Kana vakanga vasinganzi vagare kunze kwemisasa, kwavanga vatori, kunyange zvavo vakanga vakagara pakati pavanhu. Makasviba sevanhu vane maperembudzi kubuda kunze kwemusasa. Munganyangadze ungano yaMwari. Kuti mukati mevanhu vematendo mune vanhu vanenge vakazvinatsa, vachida kuenda kutemberi kana kune mimwe yemitambo. Imi muchifamba pakati pavo, munovagunzva vakasviba. Vakugara vachingozvinatsa here misi yose? Saka imi muchibudirai kunze, fambe zvenyu muchichitera, musangana nevanhu vatsvene. Zvakanaka kana muchipanzwa. Saka moenda munoverenga Revhitikasi pamusoro pekubuda ropa, kungobudawo ropa kwomutovo nekubuda kweropa kana uchinge wazvara. Zviverenga mozvinzwisisa izvozvo izvo. Tendere pamberi nekuverenga. Makore ane 12 akanga aboneswa nhamo nen'anga zhinji, akapedza zvose zvaakanga anazvo asina kutongobatsirwa, asi kungonyanyiswa. Pose paaienda kun'anga, midzi yaaipuhwa hazvina zvazvaibatsira, zvaibva zvatonyanya kushata. Kune vamwe vane madambudziko akadaro, ekuti dambudziko rinongoramba rakanamirira chete. Vapedza nguva vachienda kun'anga semunhu usingabereka. Vamwe vanongoramba vachidzokera kun'anga vachiti akomana, toda kuti tigadziriswe titorwa, zvichiramba kumanikidzira zvinhu zvisina kutaurwa naMwari kunzi zvinofanirwa kuita. Mwari ndiye ane nguva yake yekuti zviitike. Imi pakai stedhi, nakirwai kuita zvamunoita nemurume wavo, mukadzi nemurume, zvichanaka chedu. Vamwe vakazonyengera varume vavo vakabva vaenda kusaidhi vadzoka vakuti vane mwana. Vamwe vakaenda kuna mazibamuni nemazibamukuru vakatadzisa zvakanaka chaMwari chakanga chichifanirwa kubuda mumimba iyoyo. Mimba yanga yakagadzirwa kutakura chinokosha chaMwari. Vakadzi vangani vasingazvari, vanoperera kun'anga, vapedzisira varara navarume vavamwe kana namadzibamunini nemadzibamukuru. Vakadzi vangani? Muenda munopuhwa chimwana chekun'anga, imi makanga muchifanirwa kupuhwa mwana naMwari. Uye handirambe kuti munotsingana pakati penyu. Zvinhu zvemhuri zvinokwanisa kutadzisa, ndo zvamunotenda. Sekuru wako wakazoti chakati, tikagadzisa izvo zvino zvaita, pane zvikagadziswa ngazvichiitika. Kuenda pamwe unounzwa imwe reason futi. Ramba uchitraya makore ako ose. Kupedzisira wazongoita side, wakunyepera kuti zvazoshanda nababa vaya. Munini wauya vakaswita something, ubva waita mimba. Mwari anonzwa, Mwari anonzwa. Uchinyengera Mwari, ukataure chokwadi kuti zvandazoita ndazviita zvakadai. Bamunini vazodhipindira kuti vatipe mwana. Kana ari murume, unopedzisira wamutsvagira kana munin'ina wako, uite zvako mwana. Munin'ina wako umuudza kuti aiwa, mwana ndewangu, utora mwana wewe wochengeta. Unoda watomubatira achiri kuchikoro. Kuti aiwa, iwe unofanirwa kupedzisa chikoro, tsaona tikubhadharira mari yechikoro chi.
mwana chimboti pachichengete omboita zvechikoro, mboita zvechikoro, imi matora mwana muchichengeta. Anenge apedza chikoro ipapo anenge akuda zvekuroorwa, anotangana nemhuri akatakura mukabhegi, hazviiti. Kubva atongoita rombo rakanaka mapuwa mwana, makutochengeta mwana wenyu uya, zvatonaka. Mwana tozvarirwa chaizvo kunana bamunini nana mainini. Bamunini namainini vanosangana, vakatoroorana chaizvo chaizvo, vanosangana vokupai mwana hwanu wavo kumuchengeta. Ndoda mumwe vanokupa mizera vokupai mumwe vochengetawo vamwe wavo, zvongonyararwa zvakanzwara. Hapafanira kuva nekupokana muchiziva zvenyu kuti vana ndevana. Zvitongotaurwa kana kuvana vacho hazvimbofa zvakataurwa kuti ndozviripo. Nokuti vana vako vana vomukoma wako, vana vomunun'una wako vana vako. Murikuzvinzwa? Nyange zvavo madzimai achibva kumhuri dzakasiyana. Vanototi ana maini chaivo aidi kwana madhamu, ndokwavanotora mwana ikoko. Usimbori wokukama varume ava. Zvongonyararwawo, zvongonyararwa, zvongoperawo zvakadaro. Hazvitauri. Vanenge vachiziva vashoma ndozvakazoitika apa pane dambudziko rakati. Vachitoziva kuti zvinhu zvatoita sei, zvatogadzirika, zvatobho. Hapana chekuswera tichichema chema. Asi izvo zvinokwanisa kunge zvichirambwa naMwari. At least kana uri kunyika, hatingatonge vanhu vari kunyika vanozviitawo nemitoro yavo. Asi kana uri kuna Mwari uko, angaite dambudziko, hongu ini handingarambe kuti ndiitire mukoma wangu mwana, kana kutora mwana wangu kupa aiguru nabamukuru kuti vachengete. Zvingandinetse izvo. Kuziva kuti kuvazhinji hazvikunetsei. Zvakatongonaka nekuti vanyangadze dumbu raamai guru vachienda zvinotsvaga zvimishonga zvakasiyana siyana kunaka. Rigare rakadaro zvaro dumbu ramai guru. Mukoma wangu akafa asina vana, indamupa vana kare, kune mhuri ine vana vane zita rake. Vanenge vachitozivikanwa kumhuri kuti vana vaneni. Setifiketi anenge akangodaro daro. Kana kufa asina mwana, afa ane vana. Dzokera panyaya yaRute. Ini munoti kufa nashoni anzani murume waRute ana Kilion naMalon. Malon akafa, baba vake vakanga vafa. Chandine mubvunzo ndechekuti Jesu dzinde rake rakanga riri panga pasingafanirwe kuiswa here mazita aya Maloni naElimeleki, zvinhu zvichibva zvatongorashika zvakadaro. Zvanga riri kwaJudha wose, zvanga zvisingafanirwe kuzwarwe here. Mozvifungira. Asi murayiro kare waiti chii? Kana mumwe wafa, munun'una aikwanisa kumutsira mhuri watofa kare, mukadzi wamukoma. Waitoenda wotosangana nemukadzi wamukoma wototanga kuita mhuri ipapo. Asi mhuri haina zita rako, ine muzita rani mukoma. Ndozvazvifanirwa kunge zvichakudii. Asi dzimwe nguva vakanga vasingadaro. Makanzwa akaramba, mudzikinuri wekutanga akaramba,
akati zvinondikanganisira zita rangu izvozvo kuti ndine nhaka yangu kare kai. Zvino vakutora pane nhaka yangu tienda kwana Erimereki, zvangu zvangu mwana ari wangu, akukanganiswa kunzi mwana wangu wekutanga ndakamupa nhanga yakati, mwana wangu wechipiri ndakamupa nhaka yakati, wechitatu ndakamupa nhaka yakati. Zvino kana papinda ava uri kundimanikidzira kuti nditorewo ndini mudzikunuru, zvizokanganisa nhaka dzavo dzose here? Wakanga uri mutemo. Mitemo yakakosha inotidzidzisa kuti tikwanise kutsanangura kwaMwari, shoko raKristu, sekukosha kwakaita mutemo wemutovo, mutemo wekuzvara. Zvakakosha zvozvo. Hakuna mutemo inosarira tichiti haisina basa, inodzoka yava nebasa pane zvinhu zvakadai. Kanzi akatambisirwa Mwari kun'anga, akapedza mari yakeyo, asingobuda ropa chete. Iye chaarikuda kuti aite sei? Wana mwana, anoda kuti aite sei? Akwanise kupinda paungano tsvene. Akapedza mari yake yose kun'anga. Pano audzwa chino, pano audzwa chakati, apa audzwa chino. Pana sekuru vakati, pana mbuya vakati, pana tete vakati. Mari ichingofa. Iye ane shungu chete. Anenge atozvipira kuti akomana ndingatopedza pfuma yangu yose kusvikira ndaita chirwere chamira. Asi chirwere chaitoramba chitoita wese, chakutobvarukira. Wakatanzwa zvaJesu akauya pakati pavanhu vazhinji vaiva mashure aiteverera Jesu. Mukadzi wakanga uchitevera nzira dzechiJudha, wanga usina kunyanya kurashika, wanga uchitevera nzira dzamaJuzi, asi chirwere chakaramba chiripo, takwana uku kwakaramba kuripo, kusvikira wanzwa zvaJesu akati reidzi ndimbotaurira zvaJesu, timboona kuti zvinoita sei. Akangotenda nematauriro aanenge achiita, zvichida pachava nechii. Akabata nguo yake, muti wakati kana ndikabata nguo yake bedzi ndikaponeswa. Kanzi pane level yekururama yaakaita nayo, yaakazadzikisa kubata nguo yaJesu. Zvinonzi vamwe vairapwa kana nemahandkerchief chaiwo chaiwo, vamwe vachirapwa nemimvuri. Asi tiri kutaura kurapwa pamweya. Kanzi wakabata nguo, kanzi nguo ndechi ndeutsvene, ndeyokururama. Saka pane level yekururama yaakasvika achiteverera Jesu, akaponeswa. Ndoda kutaura zvemalevels chaizvo chaizvo pazimbabwe. Iyi kwaJesu yakanga iri imwe, iri kuvaFarisi yakanga iri imwe, Sadhusi yakanga iri imwe. Mamwe mapato akanga aripo atingawanzotaura. Kwanga kuri kumwe kutendawo ikoko. Kana isu tino kumwe kutenda kwedu sekereke yedu iyo tevedzera nzira dzaKristu Jesu. Kwakatosiyana kune dzimwe kereke. Dzimwe kereke dzine zvadzakatambidzwa kubva kuvaRoma, dzimwe kuvaMethodist, dzimwe kumaAnglican, dzimwe kumaSeventh Day, dzimwe kupi kupi, kumaLatter Day.
asi nokutenda kwedu kwakabatira pana Kristu patinokudzidzisai. Hatibve pane zvinhu zvaKristu. Tinoziva kuti munoponeswa nekuti uyu mukadzi akaponeswa. Nemiwo makasabva pane zvinhu zvaKristu muchitenda nenzira dzaKristu taponeswawo. Ivai nekutenda pazvinhu zvaKristu. Kana ati itai zvakati moitawo, kana ati mirai kuita zvakati momirawo. Kristu wakataura wakapedza ministry yake. Hapana paakasiyirira. Mukuzviziva? Hapana paakasiya, akapedza pose paaifanirwa kuita napo. Akanga atumwa. Akava zvose zvakava kubva pakutanga, kubva pakanzi mavambo kusvikira pana chii? Pana Maraki. Wakazadzisa zvose zvakanyorwa pakutanga. Izvo wakanga usina kushota, wakanga wakakwana. Kutenda kwakakwana kudaro kunosvitsa kudenga. Zvinonzi tinoteverera Jesu, kanzi vazhinji vaiteverera Jesu. Wakanga uri pakati pavazhinji. Asi uyu wakashingaira wakati ndakangobata nguo ndaponeswa. Ndeyekudaro.